Chaplain Pire. Vane nororondo yavo. Ine disadvantages asingaite, but she's a powerful woman. She's a great woman. Because sometimes my disadvantage iwayo akabuilda career yavo in a way yekuti zvairwadza, but ndo platform yavanotsika. Chaplain Pire vakakupai testimony yelife zviri enough kuti muti chechi yapera. People will start to cry. People will see God. Why? Because she came away. Yekuti unyosema asiri mwari munabude pakadaya. Saka testimony yao pacha isemon. Chena hizo zine mari ma boyfriends. Kupura minana yehumba amuchechi usaita stress nevanhu vane zvinhu zvavo anonyatsoziva kwazvakabva ndimwari. Usaita dzimwe testimony tonyeberwa maimari. Amen. Hallelujah. Tinaye mwari weshamiso. Praise be to the God of Reverend Mataruga. Ndakauya munomu South Africa ndisina chinhu asi ndoda kutenda Mwari nokuti pandakauya kuno Mwari wakabva wandipa mota wobva watsvaga kuti mota wobva watsvaga rakanoita basa wobva watsvaga mwedzi yawashanda mota wobva watarisa kuti kochii chaitika hazvisanangurweka kuti mota ndakapiwa nemurungu asana kungozi mari ndakaiwa nepi uchapidzwa bhizi nematestimony enhema iwe. Uye shoko raMwari roti wakazviita ndikaramba ndinyerere ukafunga kuti takafanana. Kubudirira unogona kutombobudirira bati kumberi uko haubudirire chete unosangana nayo nyaya yako. Glory. Mwanendo batu blesswa zvekuti wafeka wadi hazvina kutadzisa Jacob blesswa. But look at his life. Oh my God. Hello. Look at his life. Was the life that he was living a blessed life? It was a case. Amen. Ngawa blessane hawo ikoko nemanjuzi awo. But kumberi kune nyaya. Ukasachenjerera kumagumo kune nyaya. Ukasachenjerera kumagumo kune nyaya.
kumagumo kune nyaya. Murove haifai suti tako kumagumo kune nyaya. Bible sukure Mwari roti Jacob ndobva aenda kwanga nzenda asvika ikoko anga ariko aibva atanga kushanda. Zvino unoziva kuti ukangokuruka uso unopindawo mukuruko. Watidzwe chemunodya rodoko abva anopinda mukwakurira pano ariri tsotsowo futi kusvika aona kuti ndiri kushandira mahara. Akandai chikumbirawo zvekuti dzine mavara akadai dzova dzangu dzine because Bible shoko raMwari rinoti waiti wakanga vambotenderana Labhani ati varavara omuchinjira kapu akurwadziwa manje. Munoziva here kuti imimi ndataura kuti mbavha haidi kubirwa. Akurwadziwa kuti I am working so tirelessly here ende zvipfuyo zvake zviri kuwanda but patinoita kuti ngatichiite ichi zvatakatenderana contract inobva yapidigudzwa. Ukatsotsa uchatsotswa tokubatisai grease. Those who kill with the sword will die with the sword. Ndobva ashanda akati rega ndiroore. Iye papo ndakamuda hangu Jacob akashandira kuroora. Varume weye musagara navakadzi vamusina kuroora. Unenge uchigara nedanger zone. Hana chokwadi chekuti ndiriwe pano here kana kuti ndichaenda. Mwari dai vangokubatsira waroora zvishoma izvozvo. Musi wekuti apuwe mukadzi bva achinjirwa kapu vapo wamwe siswa nemaziso avo anga achitaura kamwe kakudzungaira kamuri kuita chimbocherechedza kumashure kwawakabva. Reurura usati watanga ku ndadzamisa here ndadzamisa here wadikana ndadzamisa here. Ndina mai vandakaenda unokumbira regerero ndakavachemedza mai vavo mamutare. Unoziva kuti chihure madhimoni here. Mai vanga vakanaka ivavo vakasimba vakadi vandavatorera murume. Mai vavo vaisvika mota yakapaka pamba pangu vakati nhai mwanangu haundinzwiriwo tsitsi ndine mwana akaremara. Kandi ndakati munhingirini ndaivaridzira hadiwa usamusonde hadiwa mazana dhimoni zvaanoita. Ndakachizotiwo ndaroorwa ndakukuziva ndizodzoka ndazowanawo baba vandiroora vakabva vabata rimwe rakabatana zvokuti ndega ndakati tiri pakati pekuchema Mwari vakanditondedza. Munoziva ndakazovasiya ndatotsiurwa neumwe workmate yangu akati Kiri mukadzori wamushungurudza zvanavo. What are you gaining from this? Daiti kaitawo shamwari dzinotitsiura. Saka ndatidzokerai kumba kwenyu vandaroorwawo same zvandaita ndozvandakaitirwa. Ndakutanga vachikuti Mwari havachagwise toilet yekuti kana wapreswa ndopaunoti muripi Mwari musituation. Ndobva ndatonera kuti ndine mukadzi wandakachemedza and I drove back to Mutare. Ndaenda kumba chaikwarimo kana zvakubata ndobva ndanosvika pavakandiona so vakambochema vakagara. Ndikati ndauya mama vakapfugama ndega mumwoyo ndakati kana ufuna restoration pane zvimwe zvinhu zvaunofanirwa kukonfesa.
I knew you were going to come. Zvikanzi ndakuregerera. Ndikati baba varipi zvikanzi varimo. Ndobva ndati varimo. Zvikanzi varimo. Zvikanzi budai. Vachibuda ndikati makadii. Ndine murume wandakasangana naye anonzi Jesu Kristu weNazareti. Iyeye andirambidza kuti ndipinde mubasa rake ndisati ndakumbira mudzimai wenyu ruregerero. Zvikanzi I knew you were coming. Ndobva vagara pasi vese ndikati Magda ndiregererei. Wani kwaiva kutoereka. Dzaiva stress dzekusabatwawo zvakanaka navanhu. Ndobva ndabuditsa revenge yangu kuneni musina kunditadzira. Inini ndakaraswa. Saka ndaikombanzeta past yangu nekurwadzisa vanhu vasina kundirwadzisa. Ndigamuchire semwana wenyu mundiregerere. Ndikati mwana aripi? Zvikanzi akushayiwa mari yekuchikoro. Akati mwana wenyu, you know. Zvikanzi akushayiwa mari yechikoro. Ndikati mama, this happened for a reason. Yekuti zuva randichadzoka ndichikumbira ruregerero, ndinenge ndane capacity yekudzidzisa mwana wenyu. Ndava baba basa rakazopera nemujolo. Mujolo unokupedza. And I went to the responsible authorities. Mwana wedu akushanda kuUnited Nations. Chakabata restoration yako kamwe kanhu kausina kuda kubudisa pachena nekuregerera. Isusu tinongoona wakatitadzira chete, but watakatadzira. Ndoba ndati ndipei mapepa emwana. Iye zvino ndikaenda kunoparidza pamutano, mai vacho ndo vanenge vakagara mberi vachisapota shoko, wachiti ndakamuona Mwari kumwana uyu. Ndakati ndiri kunyora rimwe bhuku, ndakati ndoda kuti vaise testimony yekuvatambudza kwandakaita. Imwe restoration haisi kuuya muupenyu hwedu nekuti hatidi kutaura patakambokanya. She is going to write a testimony yekuipa kwandakanga ndakaita Mwari wasati wandiwanira nyasha. Mwana wedu akushanda kuUnited Nations. Graduation yakazonyara nyaraka nekuti kuintroducewa kwacho kunozonetsa. Enzi shida yemwana wenyu kamadoane ndiye kutapudziwa Israeli. Pane zvimwe zvinofanirwa kungozvinyarira kana uri muKristu. Ndakataiwa, I will sponsor you to go there. Let's limit my costs. But iwo maya vakunditi munin'ina wangu vakandiudza statement yakandibata, wakati as for you Christine, you meant it for harm, but the Lord meant it for good. Kuti at such a time like this you'll be there, kuti mwana wedu anorarama neurema aitirwa zvakanaka. Ngatimanyai chamboda kauzombosvikawo nemunana KFC munga ungati ningirino wauyawo muno ubva watadza kubatawo chibhokisi chedu. Ndobva zvaita sei, ndobva atsotswa, ndobva aita sei, but chandiri kufarira, step number 1,
for his restoration. Akaona kuti zvandiri kuita izvi hazvina kunaka. Number 2, akati, I will never enjoy as long as I am not with my family. Number 3, akati, I am now living Laban and everything. Whether ndapuwa zvishoma kana ndapuwa zvakawanda. That is step ukangoitora chete. Ndobva akudzoka ndobva aona handisina kupaparidza pabhepe imwe time handiri kudzoka kana musina kudavira asi kunoku ndiri kudi waripo here vanoda kuti ndidzoke ndodzoka kunoita kachecha aka kanotapira so vanhu havana kumbowanda but kanotapira. Kune kumwe kwatinoenda kune ma50,000 but kunovara. Muna munogona kuparidza kusvika kana mangwana. Mune vanhu vanogamuchira shoko. Ndobva ndinoona kuti nhamba pamwe dzimwe nguva dzinototivhiringa kutoita vashoma. Kune guru munogona kutotibatsira. Bhaibheri shoko raMwari rinoti ndobva akaona kuti restoration iitike ndinofanirwa kubidza zvimwe zvinhu takazviparidza kuti kana uchida kuti restoration iitike muupenyu hwako zvivi and what. Ndobva asangana nemutumwa, ndobva aita mutsimba naye. naJakobo akaita mutsimba nemutumwa waMwari kusvika kuropa kwake. Mutsimba nemutumwa waMwari kuti atiropafadze. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Jacob zvaireva kuti tsotsi. Tine mazita mamwe atakatodano. Halo, indeizi ureka ndichiimbirwa ure kumugari varure. Pati kudenga kuna Mwari anorestore. From Fambi to Muvhangeri. Anotorira zvekudaro muvhangeri wake. Kuzvida kana kusazvida. Mwari wakandiwanira nyasha. Akandauyawo nenyasha idzodzo pamusangano uno. Mwari ngaakurestore iwanikane. Ngaakubvise kuutsotsi. Kuise kuIsrael. Hallelujah. Restoration isingadiwi nevanhu. Vanhu vanoda iyoyo kuti receive. But unogona receive sei uri tsotsi. Unoreceive sei uri tsotsi. Ndobva aita mutsimba. Ndobva aropafadzwa. Ndobva ati handingagona kusvika kuna mukoma ndiri tsotsi. Pamberi paMwari vanamai naanababa hapasvikwe tiri matsotsi. Panoda vanoderesa. Timu yekwedu kumushoko yaiti seek ye first the kingdom of God and his righteousness and everything will follow. Ana Samson wakarestore pa last minute. Hello. Aripo ere kuti ndiri kuita restoration yakadai. Ngambosimudza maoko ati ndirangarirei Mwari. Oti ndirangarirei Mwari. Aiwa ndirangarirei Baba. Restoration iripo. Nezuro takataura tikati restoration iripo pamuchinjikwa. Hello. Hazvina basa kuti warongerwa. Ana Josefi wakangorestorewa.
Hello. Wanotarira kuna Jesu wanonatsiwa naye, vanorevesa pamberi paMwari vanogamuchira restoration yavo. But restoration yaJacob yakauya because he never gave up. Angoti chete ndakuna kudzokera nezvese zvaakasangana nazvo. He never gave up. Never give up on God. Never give up on God. Jesu vakati zvapera zvinopera chete. Jesu vakati zvinoita chete. Ngatisimudzei maoko. Ndotsvaga ndinoona moyo unosuka titarire tikati akadonhedzwa nemurevi achitiza hondo, tikati kune vanhu vakatidonhedza, wamwe it was intentional, wamwe it was not intentional, but nyasha dzinozouya David avapo, anoti aripo here werudzi rwaJonathan wandingaitira zvakanaka. Tinadzo nyasha idzodzo masikata takadziona takadzipihwa pamuchinjikwa. David akati huya dzoka mefi neurema hwako ihwohwo tinotsorera pfuma yamadzibaba. Tikati kana pane vakakudonhedza muupenyu nezita raJesu weNazareta, pane hondo dzakakudonhedza, pane mashoko akakudonhedza, pane vakataura vakakudonhedza, pane zvakaitika zvakakudonhedza, kurambwa kwakakudonhedza, kurongerwa kwakakudonhedza. Ati David arikuuya, tinaye mambo wamadzimambo, Ishe wamadzishe, anorangarira Mefibhosheti. Uriko kunzvimbo yakaraswa. Mwari ngavakudzorere, Mwari ngavakudzorere, Mwari ngavakudzorere, Mwari ngavakudzorere. Restoration, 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 zvichida pane mumwe ari kuti musanditi Naomi, ndiitei Mara, nokuti Mwari vakandiendesa ndine chinhu, zvino ndadzoka ndisina chinhu. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuchapta kunopera roti madzimai eguta akati you are a nourisher of life, akadzoreredzwa nekuda kwaBhoazi. Tinaye Bhoazi Jesu Kristu masikati ano. Ngakudzorere zvawakatorerwa, ngakudzorere zvawakatorerwa, ngakudzorere zvawakatorerwa. Wakatombosvika pakuti musanditi Naomi, ndiitei Mara. But the Lord will restore your Naomi in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wakaita saSamson, Mwari vakati rangu nderekurwira, and you shot forth and fell on the legs of Delilah. But there is another chance maskata. Yasha dzinotiti shoko raMwari. Samson anoti, may you give me another chance, oh Lord. Maziso handichisina, asisimba ririmo, nokuvakabata pamapira. Akati zviratidzei Mwari, ekuzedzitira zviratidzei. Jehovha masikati ano Mwari ngavazviratidze. Vamwe vakabva pamberi paMwari nezvipo zvako, nekutadzira Mwari uri wega. Chinosvika paunonamata kuti Mwari, I need another chance. Give me another chance. Give me another chance. Tinonzwa kuti Samson akauraya
Mwariwe takauya pamusangano wekudzoreredzwa panguva inowanika. Ndiri kukumbira muridzi wemumusangano kuti vauye vamboita madeclarations kuvana, a massive restoration. Kana vapedza madeclarations to celebrate a win yerestoration yedu, uyai mufundisi mutaure nyasha kuvana venyu, mudeclare zvamuri kuda kukereketa makapiwa navanhu, muite madeclarations erestoration kuvana venyu. Chaplain period. Yes. In a disadvantages, but she's a powerful woman. Yes. She's a great woman. Yes. Sometimes my disadvantage is aka build a career yao in a way yekuti zvairwadza but ndo platform yavanotsika. Chaplain period vakakupa testimony life very enough kuti muti church yapera. People will start to cry. People will see God. Why? Because she came away yekuti unyosoti asiri mwari munhu abude pakadai. Saka testimony yao pacha isemon. So,